Hello muri Zimbabwe and welcome to Zim Reality ITV. Starangu ndoitwa DJ Sparks. Muzora nhasi tafamba taenda kushewe kunze panzvimbo inonzi kumaticha. Watati tisangana na gogo gonera varoi timbonzwisisewo zvatingade kunzwisisa pamusoro pemarapiro avanoita uyezve nematambudziko avanobatsira uyezve nezvavakamboita. Muri Zimbabwe zvakakosha kuti tizive kuti gogo wakatanga kurapa rini. Saka muzora nhasi ndinawo ndichange ndichivabvunza mibvunzo yakasiyana siyana, ndichange ndichivabvunza makwesheni amungade kuziva muri Zimbabwe. Kana tichinge tine matambudziko akasiyana siyana tinofanira kuziva kutizira, tinofanira kuziva kuti tingaita sei kuti matambudziko edu apere. Saka muzora nhasi ndiko kushewe kunze, saka ndichataura nagogo ndichange ndichivabvunza mibvunzo kuitira kuti tizive. Makadizve gogo? Aiwa, ndiripo. Wakadiniwo musukuru? Isusu tinofara gogo. Gogo, makaona tasvika so tinenge tine mibvunzo yatingade kuti muri Zimbabwe izive pamusoro penyu. Muri Zimbabwe ingade kuziva kuti anombonzi gogo gonera varoi ndiani uyezve zvekurapa izvi makazvitanga rini? Rakanaka musukuru. Ndingati muchidimbu iri rakutekaidza matare musukuru. Ndava kuvavarira kubata gore rachitanhatu ndirimo mubasa rechivanhu ndichitekaidza matare. Alright. Ko gogo makaziva sei kuti mune chipo chekurapa iri? Rakanaka musukuru. Kutanga ndichiri chana musukuru, akatanga ari makope zvaiuya kuhope kurota zviroto zvinoitika. Ndikarota munhu uchirumwa nenyoka zvaiitika rawedza. Ndarota munhu warumwa nenyoka, ndavata zvakare zuva rinotevera ndinopiwa gwenzi rinorapa munhu unenge warumwa nenyoka, kana munhu uri kurasika njere, kana mudzimai unoenda kunguva kasingagumi, kana avo vane matambudziko embereko. Ndairoteswa makwenzi. Ndichikura ndakaramba zvichiuya muzviroto kusvika ndatoona kuti chitori chipo chiri kurarama chiri mandiri. Zvakandisunda zvikandisunda kusvika ndava pandiri nhasi, kusvika ndava kunzi gogo gona revaroi vari kubatsira matambudziko akasiyana siyana kunyika yeZimbabwe. Alright. Muri Zimbabwe kutaura kwa gogo gona ravaroi vachitaura matangiro avakaita, because tinotenda kuti matangiro nemavambiro ezvinhu akakosha. Gogo ndosaka nditangira ipapo. Gogo ane matambudziko akasiyana siyana avakabatsira takanzwa azoita kuti ndinge ndiri panapa panzvimbo. Handiri inoi kuti chinge chibvunza gogo. Gogo, takanzwa kuti pane mudzimai akanga aine makore 16 achiramba achingoteerera achienda kunguva. Ichokwadi here? Dzimwe dzacho dzine nyaya dzati tichingonzwa pasocial media, uye zvinoita kuziva kuti munhu dambudziko rake ranga rirei chaizvo uyezve makazomubatsirawo sei? Rakanaka musukuru. Mudzimai wakauya pano nevana vake. Ndimai vanga vakura, vaiva namakore 62. Asi kurevedza kwavo vaiti vava ne16 years vachitevera. Vakazama zvipi nezvipi kuti vabatsirike, asi havana kuwana zambuko. Asi ndichibvunza chinyi chakonzera kuti usangane nedambudziko rakaoma kudai musukuru? Akati murume wakanga wawana mudzimai wechipiri. Murume atora mudzimai wechipiri, ndopakatanga dambudziko rake kusvika azouya pano. Ndichizomubatsira, ndakagara naye pano kwezvivhiki zvinokwana 2 tichimubatsira maringe nedambudziko raakanga akasangana naro. Ndakamubatsira kusvika raguma, wakazosumuka pano wasununguka asisina dambudziko iroro. Alright. Gogo, mumwe mubvunzo wabva mupfungwa dzangu ndeyekuti saka matambudziko amunorapa imimi ndeapi, ekuti kana muri Zimbabwe pachinge painowa namatambudziko avainawo avangade kuziva kuti ndakaenda kwagogo ndine dambudziko iri, gogo vakambotaura iwo mbune kuti vanorapa matambudziko aya, ndapi matambudziko amunoyatsorapa imimi? Rakanaka musukuru wangu. Kune ramunodedza muchivanhu kuti gomarara, inova iyo kenza nai. Ndinorapa vanorwara nekenza
kana kuti ratingati gomarara kana nhuta. Ndinorapa zvakare. Alright. Kune vana matambudziko emudzimba, tina madzimai ari kuchema misi nenguva, varume vakuita gumbo mumba gumbo panze, zvichisangana chaizvo zvakare naiwowo madzimai futi echizvino zvino ari kuitawo gumbo mumba gumbo panze. Ndinoti kune vari kusangana nedambudziko rakafanana nairoro, uyai muone gogo musunungurwe dzimba dzenyu dzimire. Kune avo vanoita zvezvicherwa zvegoridhe zvichida mumigodhi hamusi kufamba zvakanaka, ndinoti uyai muone gogo mubatsirwe. Kune avo vemabhizimusi asiri kutekaira manaki, ndinoti uyai muone gogo mubatsirwe. Ndinokupa gwenzi randinaro randinoti musunza umwe, rokuti wose uchapinda mushopose mako kana anga ane makwati haanawo muumwe make anosiya ose. Iro igwenzi randinopa vamabhizimusi vane zvavanoita muchiraramo chavo, mabasa avo asiri kufamba zvakanaka. Alright. Gogo tiri pamabhizimusi papa vanoda kubvunza kuti imimi tingati munorombesa here gogo? Kana ndichinge ndichida maybe ndine ndichida chidhoma, ndine ndichida chikwambo, ndine ndichidawo kana nyoka yekuti inenge ichisvipirawo mari, munorombesa here gogo? Kwete musukuru, ini handirombesi. Ndingatobatsira kune vakapiwa urombwa hwakafanana nezvawarevedza, ingava nyoka, chingava chidhoma, chingava cheshiri, chakukutambudza nhasi, hauchada kurarama nazvo, unouya undiona, ndokubatsira kubvisa urombwa hunenge hwava kukushungurudza. Alright, panzvike ipapo. Ko vanhu vanenge vakaita sevaya kuti vanenge vachirasika njere, munorapa here vanhu vakadaro? Rakanaka musukuru, vanorapwa, ndinoritekedza. Alright. Gogo tichiri papa pane zvinhu zvamunorapa, ndine nyaya ndakambonzwawo yekuti pane munhu akangorohwa chibhakera, akarohwa mbama asingazivi kuti arohwa nani, akaita 2 days asingakwanisi kumuka, akazouya kwamuri. Ndezvechokwadi here? Chii chakaitika? Zvakafamba sei? Iro raunorevedza musukuru handirenhemaba, ichokwadi. Zvakaitika munzvimbo iri muno muguta guru raHarare, pedyo asi hatigoni kurevedzana mazita kuti ndekupi kwazvakaitikira. Mudzimai unonzi waiva ugere mumba make mekutandarira. Zuva ranga runovira, akangoona bvuri richidarika, ndokurohwa mucheka waakarohwa. Pakarepo achipedza kurevedza vaakanga anawo, akabva angonyarara, akabva aruma mazino, ndokutakurwa achiendeswa kuchipatara. Akaita zvizuva 2 uriko arere, kusina chaishanduka, zvokuti veukama hwake vakanga vofunga kuti zvichida munhu wedu waparara. Vakarevedzana namakumbi wangu pachizvinaguwa chachizvino zvino izvi, ndokurevedzana ndakaona mhuri yakuendera pano. Vakauya ndikavabatsira, ndikavapa randakavapa, ndakavapa makwenzi nozvifuta zvokunoshandisa kuzora uyo wanga uvete aiva asangana nedambudziko. Pasina chinguva wakabepura, wakadzoka kuvafi, akamuka akatanga kutaura, nazvino ariko. Alright. Tichiri papapo pane zvinhu zvakadaro, chakadaro vamwe vanozviti mamiracle, but vamwe vanoti vanhu vakurapa mazuva ano vechiwanhu vari kuita anonzi mabhidhiri. Mungati kudiwo nenyaya dzemabhidhiri idzi dziri kuwanika here muchiwanhu? Bo tinowanzodzinzwa chinzi dziri kuitika kumachechi, ndokwadziri kuitika zvimabhidhiri aya, but hakunzwa mazuva ano kuti mabhidhiri aya kuitika kuna vanhu vechiwanhu. Mungati chiwo kuna vanhu vanotaya kuti vanhu vechiwanhu muri kuita mabhidhiri? Iro raunoreva musukuru rinorevedzwa neunenge usati wawirwa nedambudziko. Kana wawirwa nedambudziko chaizvo, haurevedzi risina maturo, nekuti kuti titi muchivanhu makuitwa mabhidhiri, chivanhu chagara chiriko, zvagara zviriko. Tinorapa vanhu nemakwenzi
iro rebhidhiri ravanorevedza hatisati tarinzwa kana kurisiva. Alright. Gogo, amene kuti tingawane here nomboro because ndada kuti ndichibvunze pane zvimwe zvandiri kuona munomu zvandingade kubvunzawo kuti zvingave zvichifamba sei apo ndiri kuona pane ndiro ikuedza kuti ine raisi ine maswitsi. Izvi zvinenge zvichishandawo sei izvi? Iro ndere kune vane remadziva musukuru. Wakaringa diviro unoona rina machira akasiyana-siyana anopenya-penya kurevedza vasikana vamadziva, kureva kuti zvose zvauri kuona zvigere divi iroro ndinotekaidza matare evanonzi vana manjusu. Alright. Saka ndada kubvunzawo pamanjuzi papapo tiri kuona mazuva ano vasikana vachizvino vari kungoti daiwo ndine shavi remanjuzu ndosaka ndichiwana mari. Zvinofambawo sei kati mungangotsanangurira mhuri yeZimbabwe panyaya dzemanjuzu kuti manjuzu aya anobuda munhu akaita sei kana kuti tinoziva sei kuti munhu uyu ane shavi ramanjuzu? Because vasikana vati kusangana navo mumastreets umu anenge achingoti ndine manjuzu ini ndosaka ndichidiwa nemashuga daddy, ndine manjuzu inini ndosaka zvinhu zvangu zvichifamba. Zvinozofamba sei kana munhu achinzi ane manjuzu? Tingamuone sei kuti ane manjuzu chaiwo kana kuti ane manjuzu mupeperekwa? Iro ramanjuzu musukuru wangu, vana vachizvino vana manjuzu manjuzu ounzenza okuvhima varume. Isu taiziva manjuzu akare ari okuvhima sirivheri nandarama, achivhima zvinopenya-penya zvoga. Zvino vana vechizvino vaakufamba vachitsvaga varume vakuru kwavari, vopedza votengerwa zviguruguru voti ndina manjuzu. Kwete hunzenza hwoga hunenge huripo nekuti anenge asina kugadzirwa. Manjuzu akasagadzirwa anokutuma rohunzenza. Alright. Saka vatinoona vaita zveunzenza ya manjuzu anenge asina kugadzirwa. Hongu ndo vatinoti uyai mugadzirwe kuti zvitekaire manaki. Alright. Saka vanenge vaine manjuzu avo vanenge vaine vanokwanisa kuuya muchivabatsira. Hongu. Alright. Asi munhu mubvunza chakuwandisa Gogo mondiregerera. Asi munhu angazive sei kuti ane manjuzu? Zvichida vamweni vacho musukuru vana manjuzu vanouya voga kumakope vachiratidzira vachirevedza ravanoda. Vamweni vanomutenga machira chero vasina kuona ng'anga chaidzo, nekuti vanouya kumakope vorevedza zvavanoda. Wega unobva waziva kuti wopedza ndarota idzi riri kunangana naramachembere kana kuti iri ranangana nevasikana vemadziva. Alright, aiwa ndoda kukutendai Gogo nenguva yenyu yamatipawo kuti isusu vatori venhau tinge tichisvika pano tichikurukura nemi. Ndoda kukutendai. Ameno mungaitawo mashoko here amungade kuudza vazukuru venyu tisati tavhara zvedu? Ndinongoti kumhuri yeZimbabwe, kune vane matambudziko, vazukuru vangu vakaremerwa, mishando isiri kufamba zvakanaka, dzimba dzisina kugadzikika, vangave vana vezvikoro, mumwe haagoni kunyora chero zita rake chairo. Ndinoti uyai muone Gogo vamabhizimusi vezvicherwa sekurevedza kwandamboita. Uyai muone Gogo mugone kubatsirwa, basa rigone kutekaira manake, zviro zvenyu zvigone kukunakirai. Aiwa toda kutenda Gogo. Muri Zimbabwe kune vachinge vachida kuzosangana na Gogo vakasununga kubata panhamba dzanzi chingobuda paskrini papa ndidzo nhamba dzaGogo, munogona kuvabata then mchinge mine zvamunoda kubvunzawo zvamunosununguka kuti ano DJ Sparks vanogona kunge vakanganwa kuzvibvunza. I think munogona kubata Gogo panhamba idzodzi kana kunditumira mibvunzo yacho pandinodzoka ndinovabvunza so that tinoyatsova nekunzwisisa kuti chiwanhu chedu zvinoshanda sei, marapiro avanhu nenzira yechivanhu zvinofamba sei. Gogo da kutendai nenguva yenyu yamatipa ubwe tiri panapa. Ndoramba ndichitenda zvakare because masiya zvangamuchiita nevanhu vangamuchibatsira kuti mutibvumidzewo tiuye nemakamera edu munomu
mbasa menyu tichitaura nemi mune Zimbabwe. Thanks for watching, thanks for supporting Zimuriyality ITV. Kana mchinge mchitiona muri ku YouTube, please don't forget to subscribe our YouTube channel Zimuriyality ITV. Kana mchinge mchitiona ku Facebook, tino official page yedu yakanzi DJ Sparks ZW. Munongoti po maonero nemafungire enyu amunenge minayo. Toda kukutendai. Thank you. Kuno kuisusu ta